just a song. What about million people voted for Nelson Chamisa? Akaita seidi kwege zvinezvi. People thought kuti mukoma for real. But what about now? Zvinhu zvakanyatsooma. Zvinhu zvakatinya matinyira zvakaita nyika tiba. What do you think? Vari song chaichaiyo one iri wavhundusa. What about vanhu vachavota in 2023? What about Chamisa's victory in 2023? Ichavaita sei? Amen. I've just given you my opinion. Hatizivi unozvoro sei, but guys, ndoswa nesong, two songs, imotso. Aiwa from Chikomada, aiwa. What about isisu kana tikazwa iwe? Amen.